asi nani uromwa super banana zviro kwazvo ucharumbizwa zvikuru. Handisi kuda kutaura zvinhu zvakawanda but ndokuda chibuku just the goodness. Asi vechibuku ngwaraiwo handingatangi gwina japreza VZ naAbhema uchitiriko tisu tingata vachingura havangatori nyika yemasvika. Is not advisable. Not for sale to persons under the age of 18 years. Chibuku, taste the goodness.